ndipe mazita ndisandanyora. Takamire muri rambe toyo pane muri kwamatikinidze yakatungamirirwa naJames. Toya muri kwamvume. Akatungamira muri kwamvume ndiani? Elisha. Ha? Elisha. Akatungamirwa naElisha. Zvakanyorwa panapa ndo zvisiri kunyatso kubuda kuti asi inyaya yekukurukira nezvekufa kwa Elisha. Tichita riko payakapinda ndinoda kuita riko takazoipa pakaita makakatanwa handiti vakaramba kuripa ndizvo havana mutongo wakataura sebechuru ndowamakauya changamire mukati masotaura naye mangwanani pakanga pataurwa mutongo echii 26 ini handira kuzodzidzikisa here pamakataura changamire chiremba vakanga vasimbisa kuti kana paurwa kwaitwa musatambire katakataurwa tesiti hakuna zvakadaro. Mambo ndiwo vanotonga eyo vanoona Ngozi tinoitaurira kuti tambira mari yakati nekuti ari mudunhu ramakoni. Makoni akaona kuti nauyu kuti zviro zvipere anodii anotaurira zviro zvodi zvogadzirwa dare ropera Ngozi dzopera. Ndichiremba ani akanga ataura Dewa. Ndaziziya Dewa anga aine problem 26 right. Chiuyai I think muruda kupoperwa handiti kuti mubhadhare. Isusu sekutaura kwamama akaita semutongo wamama akapa panguva iyoyo manga makataura izvo chiti mombe dzofanwa kuita 18 pa18 wani yanga ichizopiwa changamire imwe ichizopiwa iye chiremba pane idzodzo mbiri tatakatoendesa kwachangamire yakaenda yachiremba yakaenda 16 ndo dzakazo ndo dzinoenda kwamvoroni saka pa16 idzodzo ndo dzatakagadzira maanadzo here madetsa izvezvi takata ndizvozvo tanadzo maanadzo vana mvurume tinoda kuita zvinhu kana mambo achinge ataura anenge achiita kuti pave nerugare. Ende Ngozi haisi Ngozi yekutanga yatatonga muno ichindopera. Mambo kana ataura anenge ari kutaura kuti pave nerugare handiti basa ridi ribatwe so that vanhu wagare zvakanaka. Saka chichemo changu inini mambo kuti tadaro pa 16 mombe hazvinetsi kuti munobvisa kana nhanhatu 6 dzamunochindopa munhu wamunemapa kuti andoroore nemombe idzodzo achikwanisa kuita rora rake. Dzimwe moona kuti dzofambiswa semhuri. pasina chakaipa changamire asi chakunongotya rufu sechangamire nekuti rikazoita rimwe
aiwa mambo kana atotaura kuti zviro izvi ngazviitike ngozi yacho inototeerera mambo hakuna ngozi isingateereri mambo kana mambo wataura hamizivi kuti chiremba patakatukuseri vakanongedzera imini wakati ukadzikisa mumwe idzodzo kubva pa 26 zvichakunetsa iwewe ndo zvatinotaura kuti hakuna chisingaziwa muchangamiro ndosaka muchiona madzisabhuku madzishe nemadzimambo kare ezvinezvi ndopauchiita mutemo vanhu vaonenzi kana parufo vanotaurira kumakuva mambo anotonga wakafa newapenyu ende wakafa ndo wakatowanda pane wapenyu ngekuti izvozvo nhasi bedzi nyaya dzengozi yaiye chipiri sundonayandizosunda saka kwete kuti experience mambo anotonzikwa nengozi kuteererwa chavo chavo kuti iwe uda mombe dzakati inini samambo vanhu vangu mbisa mombe dzakati wachitaurira ngozi saka imimi mukutaura imimi kuti chiremba akanditi ukabvuma iwo imimi kana pane chakunetsa muna yakuna mambo ndii makati ndazva mambo nditi mimi ngozi neudza ndita zvakati saka ndaikumbira kuti kana ichihakwa mweya wacho itaura mochiudza ndichinzwa kuti ngoita zvakati kana ichibvuma ibvuma pana chiremba here aripo chakanaka endai kuti nachiremba izvozvi motaura ndo zvataurwa namambo handiti saka chiendai mundotaura moitaurira ngozi vobva kuti inokutaurirai kuti kubva pa 26 kuenda pa 16 ndizvo 18 oyaenda pa 18 chiendai mundoeke zviitwe ripere endai vanoitwa samaita vari panamba 2 kubva kunokwandira vabva vatobudo nemhepo iyoyo yaemmanuel yaelisha ndokubva yatanga kutotaura zvido zvairi kuda ikati ine handisi kuramba kutiripirana ndiri kuda kuti tifambe nemuronga nokuti inini pandiri panapa ndotove neimwe mhepo iri kumashure asi inoda muzukuru anonzi nhandara ngaauye ndiye ari kudiwa kuti zvese zviri kudiwa izvi zvifambe zvakanaka mhepo iyi yazokumbirawo kuna chiremba kuti chiremba zvakangonaka kuti tigone kufambidzana asi muzukuru aripo topinda mumusha mavanhu ava tochiita zvirongwa zvinodiwa kune uyo akashaya saka muzukuru uyo azofonerwa nehama yacho vari pakatapa ndokubva vataura naye pane yangu foni amburamba asi pavazotaura naye sekuru vacho vari kuti aiwa muzukuru tiri kukukumbira kuti panauya toda kuti tigadzirise chivanhu ichi mweya uri kuzorora ndo payazosvika pakunzwisisika saka abvuma ndokubva vaitirwa dare racho rokuti agone kuuya dare rienderemberi saka pasina muzukuru mhepo yataura kuti hapana kwatinoenda tinoda muzukuru iye nokuti akamonzi auye pokutanga akakundikana saka pamombe haana kuzosvika kuti dzawirirana dzatotaurwa 26 padzakambotanga ipapo zvikanzi asi mhepo paisati yataura chiremba vatiwo musarambe kuripira gamuchirai maripirano uye tambirai zvinenge zvauya zvinokwanisika kubatika ndokubva vavapandira nemo ndokubva vanzwisisa mhepo iyi ndobva yabata ndobva yatanga uchitaura manje zviri maringe nekufa kwakaita mufi nezviri kudiwa neuyo asipo akangodaidzwa kwokutanga akatadza kuve
anowanikwa. Saka mhepo yataura kuti hazvigoneki kuti dai rinde mberi kana Emmanuel Nandaraunda asi kune zvatiri kuda zvichizopupurwa naiye asipo musuku. Saka tawirirana kuti chishanu chinotevera musi wa2 voya panapa vodzoka zvekare pano tinotenda musi wa9 but kana vari kuuyawo vanouya todaidza chirembo ouya kuti vaite iye kuzofambira wani dare. Alright, hanzi musi wa9 manzwa here mouya musi wa9. Halo musi wa9 uyu muzukuru ouya dare royeka asi mombe 16 dzagamuchirwa handiti kuti zvinge zviripo so that zviva zvaende kundoita basa richindoita dzakaringana angadzigare dziripo ndizvo zvanzi ngadzigare dziripo zidare richatangaragara tisataita process yekuti dziende ndizvozvo hadzingoti ni semaswitsi nekuti mukati nhwa semaswitsi haiperi ngozi inotodaura kuti idi itaurirwe. Saka imimi moya musi wa9 tohataisa dheti manje rekuti because pachada kubikwa doro panotoda about 2 to 3 weeks pobikwa doro rinozondoitwa ipapo nezvinozondoitwa zvichigadzirirwa handiti no it's okay. Chigarai mombe 16 dzayo dziripo musi wa9 mouya muzukuru dare robva rarongwa then toita munouya musi wa9 okay munouya muna musi wa9 tobva taripedza zvatiri kutaura mambo ari kutaura kuti mogadzira mombe 16 handiti 1 wakanga kwamambo akatobvisa kwachiremba handiti yakabviswa. Okay, toonana musi wa9. Okay.